Mawani Ere in the mighty name. In the mighty name. Hallelujah. Zvanzi pane muroyi ari kufane hari yake nhasi. Pane muroyi akaisa zita rako muhari ari kusunungurwa nhasi. Toisa muroyi pamawani here. Iwe muroyi, iwe muroyi, iwe muroyi, iwe. Tinokuisa pamawani zita rake. Zvakanaka kuti upenyu hwako huite hwemarara muroyi yekutaura nezvati zvanzi nobata muroyi anobvisa zita rako iwewe zvanzi pane varoyi vemumvura vanooparata kuindian ocean vanoombareta kuagezemane vanooparata kupacific ocean varoyi vemumvura tinobvisa zita rako muhari iyoyo nezita rajesu zvanzi nedhimoni riri kutaura pano zvanzi munotemba nei Jesu Kristo mwanakomana wamwari I am the resurrection and the life when I went to hell I prevailed death cannot keep me any longer my children will be set free today you will be delivered today victory today in the name Satani tinomisa pamawani. Satani tinomisa pamawani.
akatora mari yako satane. Oh yes. Akatora mruma wako satane. Oh yes. Akakupa denda satane. Oh yes. Unalocha iwe wenenyaya satane. Oh yes. Nasi pakatoipa. Yes. Nasi pakatoipa. Nasi pakatoipa. Nasi pakatoipa. Nasi pakatoipa. In the mighty name. Satani anopinda pamawani. Satani anopinda pamawani. In Jesus' mighty name. Wese muroi akaisa stara ko paspe mvura. Oh yes. Wese muroi akaisa stara ko mukati mechitubu. Yes. Achitaura kuti usabudirire. Ndida kusunungura iwewe. Bondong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 ond
receive. You will prosper in the morning. I receive. You will prosper in the afternoon. I receive. You will prosper in the evening. I receive. Prosperity, prosperity, prosperity. Prosperity, prosperity, prosperity. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, it's happening live here at the Deliverance Center, number 11 Chatter Road, opposite Copy Post Office, Satan Aripama 1. Aiwa, nasa tregeze muru ya chiraram. Vakatora chuma. Oh, yes. Chitebane chichena. Vakataurane zita rako. Nasi tinochidambura chuma ichocho. Ah! Ah! Ndachona kupi chuma chako. Chuma chandaka sunga chona kupi. Chuma chaka sunga. Wachona kupi. Ndachona kupi chuma chako. Ndatopisa chuma chako. Ndapisa chuma chako. Pane chuma changa chaka sungwa. Declaration of war. Chaka taurwa zita rako. Pane chuma chehuroi. Chaka na chaka sungwa zita rako. Tinopisa zita rako. Chuma changu iwe, what you wanna say? Auto sharako, iwe wakamwalize iwe. Ndicho chuma changu chaishanisa kuroya. Chaishanisa ichi. Kekere. Pane muroya. Pane muroi ari kuta kufa nhasi. Chuma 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 chuma. Icho ndechake icho. Kuri ani? Haumbodi goni. Pane muroi ane chuma ichi. Zvakanzi chiga cherufu vanoda chuma cheret. Vakanyeperana ikoko kugehena. Pane muroi akatora zita rako. Akari teketera zita rako. Akatiwa obudirire wewe. Augarene murume wewe. Iwe uchaita basa rekuchema chete. Chanzi chuma chake chinodona nhasi. Chuma chake chinodona nhasi. Auya muroi wacho auya. Auya muroi wacho auya. Auya muroi wacho auya. Chuma chako ichi. Chuma chako ichi. Unochishandisa kuita sei. Zvanzi muroi auya ega pano nhasi. Zvanzi na baba muroi wako achataura ega. Nhasi muroi anotaura ega. Uya uzotora chuma chako tuone. Siya muroi wako iwe. Fire in the mighty name. Tora chuma chako tuone. Tora chuma chako tuone. Chuma changu ichi. Muroi wako nhasi anotaura ega. Muroi wako aruda kukuroya iwewe auroyeke iwewe. Zvanzi ndiri kudya nduru nhasi. Ndiri kudya nduru nhasi. Ndenge ndakachitsika chuma chako nhasi. Vana vangu vanosunungurwa nhasi. Wafarisa manje. Ndafarisa. Wafarisa manje. Zvanzi Zimbabwe shall be free this year. Every control spirit be broken. Every evil spirit be broken. In the mighty name of Jesus Christ. Ngondo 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 ngondo. Akatora chuma chako leka chitaura zita rako. Roi muroi wako akataura zita redzinza rako.
Muroi wako wakango taura nesho wako chete. Chuma chacho churuku dambuka nasi. Whatever they said about you, I set you free in the mighty name of Jesus. Bakatora mari yako bakataura nechuma chitema. Zvakanzi uchaita munyama pauri. Chuma chichaita chikwapo pauri. Mari yangu. Kusunungurwa nhasi uri kusunungurwa. Vakavaine mari. Vachizvikuta. Vachide. Ndokuzvikuta. Kuenda. Akatopfeka chuma chako muroi wako. Zviri kuenderana. Varoi vari kufa nhasi. Tiri kutonga muroi wako nhasi pano pa deliverance center. Mirandi mudze. Kamwana akavari kuona ava. Akashinga. Ndizvo zvandazofunga. Yehari. Kuchiunganidza vanhu vako. Kuchiunganidza vanhu vako. Patimbonzwa nyaya yako. Ora itaura nyaya yako. Ndizvo zvandafunga. Yes. Ndizvo zvandafunga. Ndatora vanhu vako. Zvanzi nedimoni muri vanhu vake imimi. Hapana vanhu vevanhu. Dimoni racho iroro riri kufa nhasi. Gaurawe. Mirai. Wese muroi baba akata anopiwa nzeve dzokunzwa. Nyaya yako ndeyi. Vane zvinhu zvake ngavaunze panapa. Zvanzi muroi wako ari kufa nhasi. Chuma chaari kushandisa kukuroya muroi iyeye. Achitora achikupa risibhendi muroi wacho iyeye. Nhasi uri kusunungurwa nhasi iwewe. Iwe dimoni. Uri kushandisa chuma chitema iwewe. Uri kushandisa chimbo chuma chitema iwewe. Isa pasi ipapo. Uri kushandisa chuma chitema iwewe. Nyoka dzake dzese dzinoparara nhasi. Nyoka dzake dzese dzinoparara nhasi. In the mighty name. Siyei, it's over. Chuma chake chadambuka, hallelujah. Dimoni raenda, hallelujah. Ristipendi raenda, hallelujah. Muroi wako ari kufa nhasi. Chuma, ngachiuye. Hazvina basa kuti dimoni ndere kuchechi ipi. Unosunungurwa nhasi. Pane dimoni remachechi. Rinonamatisa vanhu richitora matithe and offering. Richiti iroi dimoni rechechi. Pane madimoni emachechi. Ari kupinda mumachechi achiti tiri chechi dzamwari. Taura. Mwana uyu haabve everyday anonamata achingonamata. Ndosha kuti mwari wacho ndimwari vapi vaunotaura. Ndakatora murume wake inini. Iko zvino zvemurume wake anongoita zvekusangana mutauro. Zvanzi zvemurume hazvina basa. Tiri kutaura madimoni echechi. Madimoni anopinda muchechi kuyedhutsa vanhu. Varoi venyu vanenge vari mumacheche ngavaparare. Tinovaregerera nezita raJesu asi mweya yacho ngaiparare. We destroy that in the mighty name of Jesus Christ. Marine spirits. Every marine spirit be broken.